pizza, wacha pizza, wacha pizza, wacha pizza. No one, but after my what's the way gets it inside out. Ora, hapana. Tunaja turangu lezo ndio jera. Yo, amana, watu watakumpaza ile durangu ya amana. Nganokeka wanao singabude. Mzara, iyo kwani zichitika mkato, maira seko boys. Hapana. Kubadilia mangazida si. Sorry ji, unaita so tipa kabebe. Metro, kasma kwa vaile. Zibugo amana. Timu he. Ewa, dadi mzara mlozopeta. Nikapi kwa? Nikeketa zili kana kuti nduwa mwa singa kitu. Usamwana ndakatungu jumanene zoom round mese. Wokatika kutuma nyezo na komanyelo keke. Zvika. Ndikakuwe mwana. Iyo wakati rikande kuonisa kapa petri murondo nesukuru. What is it? Ewa, boys. Pizza. Ndikamwana keke. Ewa, dati chimupedza orbit. Ada ndine mafaira enyu kabimi. Anoza ndine ghetto bible. Chimupedza yamukuita. Msadaro kwe. Chimboite yamukuita. Ayo papo saka ndo kutira mamaji maize. Saka tukumirira. Ayo papo ndo kutira. Utubaya zvini. Baya zvini. Papo. Papo. Yes. Makapinda nemwenje mziva underage mushaudza vamwe if you don't tell me une mwana izvezvi I promise you mpa ndokuguma kweupenyu. Brizisha, ngavudza kune mwana kacho. Amuna ndakutaura chokwadi zvangu. Chokwadi chekuti mwana ndakaenda ndikanomusiya kubus stop. Nandone masikati ezi ndikanomusiya kubus stop. Mamnini, handidi zvekunyemberwa. Handidi zvekunyemberwa young man. Ko inini zangu andinenge nditokuziya, ndimuziye munhu. Young man, wakadziya moto wembafa. Newewo watowemuwo. Saka mukuru, ndikakuziya kune mwana munondiziya here mukuru. Ukutoziva hako. Ndinenge ndakambomuna ana mwe rasta so. Ndambomuna ana mwe rasta so. Rasta wachariko. Anogara uko ndokuziya wanogara. Anjeko. Anje mondradza une mwana wangu. Ngine muoshe kani. Ngine Ndaro yani masina mu. Asiri iri mdaro yawe. ko ava vasana brizera, ku briza sungiro. Hanzi mdaro yakutsvaga mwana wake ka. Ndiye akavharwa namitro. Sari papa wani. Saka pachapisa. Uruona apanyanda ivi. Ngatobati tunotuna mukomana kosi pakatoipa. Titomhanya baba. Ana kutochuna izvezi. Mawani. Handi. Todzokera. Hanga bai, hanzi. Metro. Boys, chiko, amazima honi dzomera mwana. Mawani pakaipa. Msadaro. Kochi. Pakaipa mujaro mwana auya nemasina apa pari pana pa izvi zvitobuda. Msadaro kavuti. Hora. Chapasi cha. Chafasta wangu, chapasta. Bobo. Shit. Baby Jack, moka fast. Iwechi, calm down. Mawanisha. Hii Metro wako ntichikiza. Iyo, faa ntochika notu dara kuchika wondo. Njara kwa huyo. Hii did vangu. Shit, but it's okay. Asikambo vichi.
Watu na mkono manganizo ya? 60. Ama yangu moyo. Pandafa. Shit. Anyway. Pasa jambo switch. The gangster, where is it? Rudok. 2 minutes. Rijo. Metro ade. Jebja, what is it? Mawanja ni bonboka yupo. Ayono garongori pa mawan every day. Chicha etikanas. Yue, mawan. Unaji, ni mwana rumgatu mweze. Saka ndio mawan achari boyze. Auri wangu papaji. Asuru kupedza weekly so shenga majipe nerashe. It's fine. It's fine. Ando tenga zwangu. It's fine. Abo. Ya, sarabo. Newe miss mwanangu. Where have you been all this while? I've been looking for you like a mad person. Udandura na BP. Udanda se unge cholesterol ya kloga makorona ratari zangere na yewe mwana yewe. Sorry, Daddy. Phone yangu yakabiwa. Ndanganditina anywhere to contact you from. Kwa nkulu ngurugu chake. Ndandawuya kustart girlfriend yangu. Magadenye baba. Tiribo mwanangu no fare. Kona iwe se usinotara uti mwana wangu mishindo kwa ari kuno. Sorry, Daddy. Tanonoka kurara tichistada. So tazovarairwa ende tanonoka kumuka. Oh, kozikoma nezo nozizere. Ndivaziye ndanani? Anyways, my comrades, and let me tell you one thing. Shuro haiponi murutsa kaviri ndiri munhu mukuru ndatotaura ndapedza. Pizza.